Madokachere mabuja atauya anonhaudza nyasi dzokutanda mwedzi uno waGumiguru. Bato roCCC riri kuhwadziwa kureketa kuno mubi wavo Felix Biri uya tagokunyepa yakapambiwa akazoendesiwa kumapurisa akakubiwa. Izvezvi kwai agonza abenhuke kudare dzimhosva zuva rochigumi noribodzi mwedzi uno. Ipapa atonyimiwa bhero zvirureta kuhwadza chaiko. Wanhu 11 wokunyatsime wasungiwa kureketa kuno. Takange tafara kamu apo kanzuro yeguta reHarare yagotoreketa kuti yakanzura zviri pamutemo gwaro ranga ranyorehwa naDheri Chingwaya papodzipo nokanzuro painge pakabisiwa Jacob Mafume paye kureketa kuno iwo wakuru wehurumende kuburikidza negurukota July Moyo wagotonyora tsamba pokare kukanzuro yeguta reHarare kuti kwaireke zvayakareketa kuti ichada kuenderera mberi nodhiriri kwai igotoenderera mberi basi wachida wasingade. Mabi angu munotozvionawo megani mozombwa mangwana kuri kureketiwa kuti kwai makanzuro ari mumanja mweyo mapato anopikisana nehurumende, asi munotoziva kuti wakuru wehurumende ndo wane masimba ese. Pakaita kunyangariwa chaiko. Idi zvakaita kunyangariwa, ukaona munhu asingachabveba mumakuwa woziva kuti paita kunyangara. Kureketa kuno wamunangarwa wagotoenda kwakaikiwa mukuru Johani Masowe uya wamwe wagotoringa wakati pane zvinenge zvaada kuitika ipapa, rekai tione peno hurombwa peno zvisvinu, rekai tigoringe kuona kuti zvii zvinenge zvichiitika. Tinoramba tichindokunyepai. Tafara kwazvo mumwe wedu muZimbabwe anonzi Chiremba Cosmas Zavazava kwai agoisiwa kuvhotehwa kuti aite ndiye agere hunde Telecoms Development Bureau, iri bazi reinonzi International Telecoms Union. Toramba tichifara nazvo izvi tichiti wabi edu wari kubudirira. Aiwa makorokoto. Kwagoburika masoko okuti kwai kambani yaTrevor Ncube yatengewa chimwe chikamu chayo nomukwasha waMnangagwa. Wotoziva kuti kana izvezvi mukandoona machinjiro anenge aita zvinhu zvinenge zviri kureketeka pamakambani nomapepanhau eTrevor Ncube, moziva kuti zvaenda nekupi. Munyori mukuru mubazi rozvomari kwayagoreketa kuti hurumende wari kuringira kuti makambani anoita zvokucherachera zvese munyika agobhadhara mari dzaanofanira kubhadhara kuhurumende wachisenzesa zvavari kuchera. Rekai tigoone kuti zvinenge zvichiita sei ipapa, tinenge tichikunyepai. Iro bhangi ronyika ragotoreketa kuti raakubvumira makambani kuti agotenge pasondo rega ribodzi agotenge mari yokuAmerica inoita zviuru 100 zvomari. Ipapa kwai vanofanira kutenga kumaridzi kumabhengi kuti zviite zvakanaka. Rekai tigoringe kuona kuti zvinenge zvichiburika sei. Tikaringa mutambo yonhabvu yanyasi, Black Rhinos yajiwa noHarare City notuiri kukabodzi. Ngezi Platinum yabva yaita kukwapaidza ganyamuto katatu chaiko kuZPC paribekana chibodzi chayaitawo ZPC. Rentals yagwemura iyo Cranbourne nokabodzi. Bulawayo City yajiwa pokare kuita kujiwa notutatu ikasayawo kana kumatandanyadzi ichijiwa noChicken Inn. Wawa ikagonyadzisiwa naiyo Bulawayo Chiefs notuiri ku0. Otoona utoti pakaita kunyangariwa. Ngatiringe edu dziri kuitika pasi rese. MuSouth Africa bato roDA iri kunetseka izvezvi kuti roita sei nonyaya yekujiwa kwarakagweita nozuro uno kuchibisiwa ngari meya waro muguta roJoburg.
Burkina Faso kwaita kuhwadza kureketa kuno kwatohwa masimba pokare nomasoja mwedzi misere chaiyo kochipiri. Masoja anga aripo anga achitonga akatorawo masimba kutanga kogore rino atorehwawo pokare masimba otoona kutoti zviramba zvindoenderera paripi kana chibodzi chiri kuchinja ipapa zvakaita kuoma chaiko. KuMogadishu kwai kuno bhambo raputika rikabva rakuwadza mukuru wemapurisa wokuMogadishu. Idi mweya wachenga uzorore murugare pakaita kunyangariwa heno kuti zvichapera chere zviri kundoramba zviitika zviri kuSomalia ku. KuEquatorial Guinea Obiang Nguema kwai izvezvi akatonyorerana pasi nomugwicho wache kuti ndiye agomusiyire matomo outonga nyika. Wanhu awa iye akasiyiwawo nabambo wache saka akutoti osiyirawo mugwicho wache aidi zvavo wabi yedu wanoramba wachindokama dzakakora kare. Sangano roCAF kwai rigoringa ipapapa kuti ribise Guinea mugore ra2025 pakuita kuti ndio kutambirwe mitambo yonhabvu. Yeno kuti zvichaita sei? Ticharamba takaringa iko zvinenge zviri kuenda. Kwai Britain yabenutsa vanhu gore rino vanosvika zviuru zvisere chaizvo kunyika dzavo. Ndo wari kusanganisira wamwe wekuZimbabwe waye pakaita kunyangariwa chaipo rikaiti kuona kuti zvinenge zvipera sei izvozvi. Kwai pombi iri pasi ponyanza yokuBaltic kwai yaita kunetsa nomweya wakanyangaritsa wairi kuburitsa. Ipapapa wari kutosaya kuti zvii zviri kumboitika nazvo. Ndozviya zvagoreketeka naNyawe kuti mukaona zvaakuitika zvisingambwisike zvakadari ndamhera kubenuka. Idi nhadzirisai zvinhu zvenyu mabi yangu zvinguva ichiripo. Tiri ipapo mabuja kwanyasi rekai tizorore. Sondo rino aiwa tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.